Uyesha, bereka mwana. Bata ukotamira zvinedwe. Aiwe, mwana akadona tikunetsana. Nditokuudza tisanetsana newe. Mira, relax. Bati chibata mwana yazvona. Ngudoni chiti tikunetsana. Ungodonidza mwana chiti tikunetsana. Nakuitawo zvokuti mwana yaanyatso. Atodari pamukati. Atodari. Sara uchinambira chini. Bata. Sunga zviwo ndosunduzvira kuti ndovanodona zvinotosunga. Akangodona chete uzoti kurara panze naso. Okay. Apo rapota pacharuda kutowa. Kundidzinga lo. Ine ndodona kugesa sha. Bata mwana. Okay. Chorodonidza mwana uchigesa. Asudana munza chichema. Dai so uchashushurudza mwana uchidai. Mani, uri kuita seiko iwe ukuko kunobereka mwana? Kiwi chese chako hachisi kugona kubata tauro seiko? Ndina mazamo zvenyu. Aiwa, mazamo asiri anobata mwana. Unobata mwana uku kudai. Sano chita mwana ndavamugesa.